Asi Makandiwa jealous racho rakaoma kuita cup clash kuti mukomana wedumbu asarire. Guys, muchato hauna kuzomborera zvinoendepi nekuti vanhu vakabva vamukira Sunday kuseni kubata jongwe muromo kuenda kwa Makandiwa ku cup clash. Vasvika kuya maprofits anga ariko ndevamwewo vatisingazivi. Kune avo vanga vapromisa kuti tichaenda aiwa vakazongotora backseat. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Hazvina kuzobuda zvakanaka. Hapana chero mumwe muprofit akamenshena one thing of the 6 items that were in the pocket. Pane vakati ivo ndakaudzwa something na Prophet Makandiwa, asi vanhu vakabvata aiwa Prophet moti vane nguva here kumbokunyevenutsa vakudze. Alright, kana vakakudza chichiriko, vamwe vakanyora kuti mune 1 million cheki, vamwe vakati mune blackcom, vamwe vakati mune watch, vamwe $7, vamwe fingering. Zvese zvanga zvataurwa, hapana kana chimwe chakabuda. Pakabuda thermometer, mukabuda pregnancy test, makabuda zvakare mabinocular. Pamaprofits akauya vese vakauya vachiti indinooneswa, indinoroteswa, indinoona ichi neichi. Asi takazonetsa ndechekuti ivo vaMakandiwa havana kupfeka trouser ranga rakahenyewa. Rahenyewa paya zvinoreva kuti zvomweya zvaifanira kuinterpreta zvabatana nesomething chiri pamunhu. Vakati ivo havagone kuona chinhu chiri paobject, asi vanofanira kusanganiswa neropa racho. Same prophets vakasvika vachiti tinoona, vakazotanga kubuda nema-excuses. Ivo vaMakandiwa ndokubvunza kuti ko naye zvamambotaura kuti munoona zvese zviripiko zvese zvamamuchitaura. Mwenyu prophet taigona kubata kuti tingati antena to antena kana semabuditsira amaita anditika kuti booster akwanise kusamasaisai kusina chinhu chinoreceive. Saka tiri kuti isusu masaisai emweya anobata kumunhu kwete kuti object. Spiritual antennas. They can all pick things on a person, not on an object. Saka muri kuti sutu ingadai yanga iri pandiri. Daingari kana pane mumwe munhu kana pamunhu taigona kuconnecta nemweya wake tikaona. Mazviona nguva iyi. Mazviona nguva iyi kuti iri trouser rina munhu mukati. Kuzotongouya patazogumira kudai soka all along kutouya kwatataita tarofunga pakuti tichasangana nezviri muhomwe menyu. Nezviri muhomwe mangu. Tasamaona pashaita sei. Ava vari kuti dai trouser ranga rakapfekwa riri pamunhu. If the trouser had been worn by someone, muchitibvunza kuti mune chii. then you ask her to ask ndo pamuri kuti mungadai maona dai ranga rakapfekwa. Taikwanisa kuona. Maikwanisa kuona. Right. Kureva kuti apa hamuna kuona nekuti harina munhu. So you didn't see because it was not. Saka hamuna chamanyora. Ndanyora zvangu. So did you write anything? Almost all the prophets pakashayikwa chero mumwe anomiririrawo kuburitsa truth kuti munei. Of 6 objects guys, kungokonewawo chero chimwe. Vamwe vakati mune kashizha kegreen. Guys, kutamba njuga makasa mucheche. It's proven beyond doubt kuti in Zimbabwe hakuna chero a single prophet from God. Chero ivo host vacho vaiedza kuti chiko kana vachiuya nepregnancy test nezvimwe zvakadaro zvineiko nezvomweya. Prophet Patton Jaffa vakabva vati aiwa indateerera hangu message yavaMakandiwa. VaMakandiwa vangu vachingotaura kuti vanhu vanoshandisa un'anga vachishandisa simba rinobva kuna diabolos vasingashandise the real power of God. Ndosaka vachizokuta kuona zvinhu zvopamweya izvi. So ndo anga ari mashoko avo. Vakataura zvakare ivo vaPasho vakati de pakauya vaBoateng aizosvika agozviburitsa kuti chii chaizvo chiri kuitika chiri muhomwe, nekuti Boateng anotogara pacabinet inotsiura Mwari. Izvo zvazoita kuti manetizens abva anyanyisa kupenga kati imi varume imika manyanyisa kuda kujairira vanhu